Kofe FM. This is Kofe FM. Ndichadzidzisa shoko raMwari nemusoro weshoko unoti vakaropafadzwa varombo pamweya. Shoko redu ndichariverenga kubva mubhuku yaMatiyo chapter 5 verse 3. Iyo inoti vakaropafadzwa varombo pamweya nokuti ushe hwokudenga ndohwavo. Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince. Hallelujah. Ko unomboziva here hama mudikanwa kana ukava munhu akazvininipisa uye anotya Mwari unenge uri murombo pamweya, asi kudenga unenge uchizondova nomubayiro wako pazuva iro rokupedzisira. Haleluya. Tingavimba nezvinhu zvatinoona pano panyika, asi ziva kuti kana uri mumwe anoita izvozvo ndiko kunenge kuri kuzvikudza panyama pazvinhu zvaunoona. Haleluya. Shoko raMwari pano apa riri kuti vakaropafadzwa varombo pamweya nokuti ushe hwokudenga ndohwavo. Haugoni kupinda kudenga kana iwewe usina kugara uri munhu akazvininipisa pamazuva awakanga uchiri pano panyika, nokuda kwokuti kudenga kunopindwa navarombo pamweya. Haleluya. Ungazvikudza panyama nezvinhu zvose zvinoonekwa kana kuti zvinobatika. Ziva kuti zvinhu izvozvo hazvina maturo kana iwewe usina kugamuchira Jesu mukati muupenyu wako, nokuda kwokuti denga rinopindwa nevarombo pamweya. Varombo pamweya kureva kuti vanhu vanenge vachitya Mwari uye vakazvininipisa. Haleluya. Say I love Jesus. Vakaropafadzwa varombo pamweya. Haleluya. Nokuti kana tikabva munyika tikauya kuna Jesu Kristu, haleluya, tichapuwa mubayiro pazuva iro rokupedzisira, nokuda kwokuti kana tichiri kuzvikudza panyama nezvinhu zvatinoona hatisati taziva Jesu, asi kana tikapira zvinhu zvose kuna Ishe Jesu Kristu tinenge tiri vakaropafadzwa pamweya yedu, nokuda kwokuti kana usingagoni kuzvininipisa haugoni kundopinda muvushe hwokudenga, nokuti denga rinopindwa nevakazvininipisa. Denga rinopindwa nevanotya Mwari. Haleluya. Ungazvikudza panyama nokuda kwezvinhu zvinoonekwa kana kuti zvinobatika. Haleluya. Ziva kuti zvose izvozvo kana usiri murombo pamweya hazvina maturo, asi kuzvininipisa nokutya Mwari nokutya kuita zvivi mukati muupenyu hwedu ndizvo zvega zvingaita kuti isusu nezuva iro rokupedzisira tigondowanikwa tichipinda muvushe hwokudenga. Haleluya. Ropafadzwa hama mudikanwa nezita raJesu. Haleluya. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory. To break every chain, break every chain, break every chain. You are listening to Kofe FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.